vaitikati kwai kuti vanhu tizvoti vanhu vanoshungechi vanhu vakaita zvido zvavanoda ivo vakazozvinyiburura mutemo rapera ngarichienda rinoongororwa isati raongororwa ndopakuti nenyika akatadza kunyora. Nyika ino panguva ino iri kutongwa nemapato matatu andataura ndo inonzi inclusive government. Pamunoona makurukota ese ari pano mapato ese akamiririrwa. Excuse me, officer, if you want to talk about it, you're going nowhere. Under the current Lancaster House Constitution, this demonstration is lawful under the current Constitution. Mwe nyika dzine kodzero yekudemonstrate yekutaura zvavanoda, asi muno muZimbabwe hatina kana chinonzi free kuvanhukadzi. Zvino zvizhinjisi vanhu vakadzi tirikungodzvanyirira. Hapana kwatinoto tine 50-50% yeright yemadzimai, zvese tirikungodzvanyirira.